topping. Me, I can make it. And the pastor grew up on her nap. Ah, reduce. She turns what's in the matter. Asi dewa ngo kana singa zoso kana kwa ditu tinde kuno muona. Ndora ma kuita mazoni. Mazoni anzi unoza zvizvita. Iye zvipata paipo pana pa ukona chinokuwana. Unokona iye rimirire fana kuna kuti ayo pana pakati kuchirero mvure kugesa ne. Che? Ah pana manangu. Iye zvine zvirimirire fuzvo akatonzwa kuti warwara ipo pana ndoka yozoto kuchirero mvure kugesa. Raiti tikatora mugomo rino kuchirero mvure kugesa. Pana paka. Zinu zeza zinango buda pachene nase. Apa anachaka wanzika. Rina manyanga, rine ari, ari ita kutiriputiriwe mumushunji. Rino zango budita nyanga dzabu. Pana apa kena pani zanga chitika pana vaka. Imba, niti ndia ifura, surura, tukungoda sesefa. Ukona chibu mune mune rewe. Asofa muri clear. Kose kose nga di trust. But the order that is coming out to out of house. What do you guys? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
kana pana pano munenge pane munhu aripo kana pane munhu ada kuuya ah si mudango ndituma tuma enda kwarimira fende namona enda tiende mari dzangu dzapinda enda kumajoti kwato bote koko ma ape down ambla ndita yaka Ganyara is out. And then I did the panoman. And it, I do him when he cannot die. And Ganyara is out. Ganyara is out. You go to the chito. And I was not a food quite a beer. Pamirai, kana danyara inyamudzura rine raina. Dai rari chikana ho. Kiti tatakangwarira tuya. Unodedzira wendere. Ah, ndi muno munza. Maika, mai. Mai, asa muzurerere. Ah, kana mwana una sisununguka chero ndo tapana na rurimirirefo ndo kuti chichero chero kuti ita mwana kusununguka. Pombonoka. Ya ya ya. Ama na kaka na wanu wese waina na mai wanu daika Iba wana tirimu namu Tirimu finarau chaiyo Mufinarau Nanyara razao Titore mufinarau Kana zagadai Titore mufinarau chaimo